Taswera maswera ose. She watichengeta. Tinovatenda zvikuru. Amen. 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 Ingo yakanaka. Amen. Amen. Ingo yakanaka yatinotenda Mwari naye. Tasanganiswazve nekuda kweshoko raMwari kuti tipfuure mberi pakutaura shoko irori tisingataure chimwe chinhu asi izvo zvakambotaurwa kubva pakutanga. Ameni. Amen. Nokuti ndiro shoko ratakanzwa kubva pakutanga kuti tidanane tisingaite sakaina akanga ari waDhiabhorosi akauraya munin'ina wake Abheri. Wakamuurayirei? Nokuti mabasa akaina akanga akaipa asi Abheri anga akarurama. Amen. Haleluya. Yes. Nemabasa aJudhasi Iskarioto akanga akaipa. Yes. Asi aJesu anga akarurama. Saka Judhasi Iskarioto wakaurayawo Jesu munin'ina wake pakuberekwa kworudzi rwavaJudha. Amen. Amen. Sakaina akaurayawo munin'ina wake Abheri pakuberekwa kworudzi rwavo rwaAdhamu. Amen. Amen. Abheri aurayiwa, vanhu vakagara panyika 130 years. Yes. Abheri afa, vanhu vachiberekana vachiwanda, asi rudzi rwaiberekana rwanga rusiri rudzi rwaMwari, rwaiva rudzi rwakaipa. Yes. 130 years, kureva kuti a century plus 3 decades, vanhu vakaipa vachizvarana panyika pasina akarurama anga achiberekwa. Amen. Amen. Nokuti Abheri akanga afa. Haleluya. Amen. Shoko raMwari rinoti after 130 years, Yes. Adhamu akazozivazve mukadzi wake Evha. Iye Evha asikanwa naAdhamu ndokutora mimba. Yes. Ndokubva abereka Seti, akatsiva nzvimbo yaAbheri. Amen. Kureva kuti nekumwe kutaura Abheri amuka, Chokwadi. but amuka in the form of Seti. Yes. Seti achimbva azvara firstborn yake akatumidza kuti Enosi. Shoko raMwari rinobva rati mazuva ekuzvarwa kwaEnosi vanhu ndopavakatanga kudana zita raJehovha panyika. Amen. Amen. Kureva kuti Seti atsiva nzvimbo yaAbheri, abereka firstborn. Firstborn payaberekwa vanhu ndopavatanga kunamata Mwari. Haleluya. Amen. James anotaura pana chapter 1 verse number 17. James chapter 1 verse number 17. Pane mashoko autaura naJames apa anoda kuti Mwari vatibatsire. Jacob chapter 1 verse 17. Jacob chapter 1 verse number 17. Zvipo zvose zvakanaka. Zvipo zvose zvakanaka Nezvipiwa zvose nezvipiwa zvose zvakakwana zvinobva kumusoro. zvinobva kumusoro Zvichiburuka kuna Baba vezviedza. zvichiburuka kuna Baba vezviedza. Uyo sina kupinduka kana kuona mvuri wekushanduka. Baba uyo haana kupinduka kana mvuri wekushanduka haana. Nekuda kwake iye Baba vezviedza uyu wakatibereka neshoko rezvokwadi, akabereka vaapostoli neshoko rezvokwadi, kuti isu tiite sechibereko kuti vaapostoli vaite sefirstborn yezvisikwa zvake kana kuti yevana vake. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka tati Enosi ndo firstborn yaSeti, atsiva nzvimbo yaAbheri. Ndokubva tati kutsiva kwaAbheri kureva kuti Abheri amuka. Saka panomuka Abheri anozvara mwana mukomana anonzi Seti. Kana Enosi azvarwa
mwana wefirst born vanhu votanga kudana zita rajehovha panyika. Yes. Amen. Ndokubva tati neshoko raMwari according to Hebrews, shoko raMwari rinotaura kuti Abheri akanga ari Kristu aurayiwa naDhiabhrosi. Amen. Amen. Saka panomuka Kristu kubva kuvakafa ndo panotaurira varume ava kuti chimirirai mweya mutsvene. Saka kuda kuti varume vari kutimirira mweya mutsvene ndo vadzidzi vake. Vadzidzi vake ndo vatendi vekutanga, kuda kuti ndo first born yake. Yes. Saka pamazuva evadzidzi ekutumwa kwavo basa ndo patanga vanhu kunamata Mwari panyika. Haleluya. Amen. Mazuva ekuzvarwa kwaEnosi vanhu vakatanga kudana zita raJehovha panyika. Mazuva ekuzvarwa kwavapostori vari kumi naJakobo tiri first born ndo mazuva atanga vanhu kunamata Mwari panyika. Gospel yaMwari yakuparidzirwa vanhu kuti vatendeuke vanamate. Yes. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Saka kureva kuti 130 years dzakaitika Abheri afa dzakafanana ne3 days and 3 nights dzakaitika Jesu afa. Amen. Amen. Achibva azomuka ndo pakazvarwa Seti. Hey. Hallelujah. Amen. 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 Saka no wonder why pakuparadzwa kwenyika yekare nemvura shoko raMwari rakaratidza kuti vanhu vakanga vakarurama panguva iyoyo panyika yese vanga vari 8 chete: Noa nemhuri yake nevakadzi vavo. Yes. Why so few? Because panga paita 130 years uchibereka navanhu vakaipa, vanhu vakarurama pasina. Haleluya. Amen. Kureva kuti kubereka kwaDhiabhrosi kwakapfuurira mberi kwaMwari kwakamira. Amen. Satani achibereka vana achizadza nyika against shoko raMwari rakanga rataurira Adhamu achakarurama asati atadzira Mwari kuchibereka imuwande muzadze nyika. Saka Adhamu aifanira kubereka kuzadza nyika akarurama, ati akatadza. Amen. Amen. Ndobva azozvara vana 2 ava vari kunzi Abheri wakanga uri mufananidzo waKristu chaiye. Yes. Amen. Amen. Uye Abheri haana kubatwa nekudarika kwakaitwa naAdhamu, saka ndokubva aurayiwa. Kureva kuti zvivi zvenyika inezvi hazvina kunge zvakabata Abheri, hazvina kubata Enoki. Amen. Amen. Hazvina kubata Noa. Yes. Nokuti Noa anonzi akanga akarurama. Panyika inezvi kudare zvivi zvakapinda munyika naAdhamu hazvina kubata Abheri, hazvina kubata Enoki, hazvina kubata Noa. Haleluya. Amen. Hazvina kubata even naAbhuramu, nokuti Abhuramu anotozonzi ndiye baba vekutenda, ende anotopupurwa kunzi akatenda akafadza Mwari akanzi shamwari yaMwari. Jesu akanga auya here? Anga asati. Anga asati. Amen. Haleluya. Amen. Saka Jesu zvaakanga asati auya akanga asipo here? Naye Jesu anga asipo here pamazuva aAbhurama? Jesu anga asipo here? Ko pamazuva aAbheri Jesu anga aripo here? Haleluya. Amen. Amen. Unonzwa Jesu achimbotaura pana John chapter 8, taura nevaJudha. Amen. Amen. Hey, John chapter 8. John chapter number 8. John chapter 8 or chapter 6? Ndinoda panotaura asi John chapter 8. Amen. Amen. Panotaura nevaJudha vachimutestira vana vaAbhurama. Yes. Right. Amen. Amen. Hey, Narrative Benapa Fesia ndiraneva vhesi ya 12. 12. Yeah. Yes. Jesu chiedza chenyika, musoro weshoko pana John chapter 8. Jesu chiedza chenyika. Saka na shoko radaro
zvakureva kuti paipai pakanzi mari akati chiedza ngachiwepo, chiedza chikavapo. Mwari akaona kuti chiedza chakanaka, akaparadzanisa chiedza nerima, akatumidza chiedza kuti masikati, nerima akaritumidza kuti usiku. Paitaurwa zvaJesu. Jesu ndiye chiedza. Amen. Amen. Saka rima ndiani? Obvious. The opposite is true. Yes. Rima ndi diablos. Yes. Verse 12. Verse 12. Zvino Jesu akataura navo akati. Jesu akataura navaJudha akati, ndini chiedza chenyika. ini ndini chiedza chenyika. Unonditevera anonditevera haangatongofambi murima, asi uchava nechiedza choupenyu. asi achava nechiedza choupenyu. Amen. Amen. Anonditevera haangatongofambi murima, asi achava nechiedza choupenyu. Nokuti Mwari vakaparadzanisa chiedza nerima. Yes. Saka chiedza nerima hazvichayanana, hazvichashanda pamwe chete, Amen. hazvichagarisana munzvimbo imwe chete. Ndosaka uchiti ukabva kwaunobva ukasvika kumba kwako usiku, unosvikovhura dhomu ine rima, paunongoswicha light on hauzive kuti rima rabuda nepai kana kuti raendepi, hazvigarisani. Amen. Saka nawo muchiedza hazvichaita kuti ufambe murima. Hallelujah. Yes, amen. Yes. Verse 13. Verse 13. Naizvozvo vaFarisi vakati kwaari, vaFarisi vakati kuna Jesu, unozvipupurira iwe. iwe ndiwe unozvipupurira, isu pamurayiro takanyorerwa kuti zvapupu zvinofanira kusimbiswa nemiromo mitatu. Ameni. Amen. Panofanira kuita zvapupu zvitatu kuti zvisimbise chinhu. Zvinoiwa uri kuzvipupurira uri 1. Yeah. Ngazviite 2 kana 3, vati uri kuzvipupurira uri wega. Saka kupupura kwako hakusi kwechokwadi. Hakuzi kwazvokwa. Nokuti kuzvipupurira uri 1, murayiro unotiudza kuti kapaite 2 kana 3, iwe unongori iwe wega. Jesu akapindura akati kwavari, Jesu yobva akapindura akati kwavari, kunyange ndichizvipupurira, kunyange ndikazvipupurira uri, kupupura kwangu ndekwazvokwadi. Wai kuri kwazvokwadi? nokuti ndinoziva kwandakabva, Nokuti ndinoziva kwandakabva, nekwandinoenda ndinokuziva. asi imi hamuzivi kwandakabva, nekwandinoenda hamukuzive. Amen. Amen. Yes. Imi munotonga nenyama, Ini munotonga nenyama, ini handitongi munhu, ini handitonge munhu. asi kunyange ndichitonga, Asi kunyange ndichitonga, saka anotonga. Yes. Ukaperera pakuti ini handitonge munhu, upesa utobvadza kuti Jesu atonge munhu. Akataura kuti atonge. Yes. Aiwa, enda mberi umudzwe zvautaura. kunyange ndichitonga, Kunyange ndichitonga, kutonga kwangu kutonga kwangu ndekwazvokwadi, nokuti handizi nokuti ndoga, handizi ndoga. Akudzoka kuita upupu manje. asi ini nababa Asi ini nababa vakandituma. Tiri vangani? vaviri. Tiri vaviri. Saka wakwalifaya pakupupura manje, kuti asi anozvipupurira ega. Yes. Yes. uye mumurayiro wenyu, Uye mumurayiro wenyu makanyorwa kuti makanyorwa kuti kupupura kwavanhu vaviri kupupura kwavanhu vaviri ndekwazvokwadi. Ndozvakanyorwa murayiro wenyizvo. Haleluya. Amen. Hey, ndini ndinozvipupurira, ndini ndinozvipupurira, baba nababa vakandituma vanokupupurira zvakapaita zvapfupi zvinani. Yes. Saka kupupura kwangu ndekwezvokwadi. Haleluya. Amen. Amen. Ya, matauro emurume uyu haada kuti azofamba naye mbichana. Unogona kutaura zvimwe zvirizvo, Yes. asi ndo zvaakataura. Amen. Amen. Yes. Verse 19. Verse 19. Zvino vakati kwaari, Ndobva vati kwaari, baba vako varipiko? baba vako vari kupi? Zvaungoti baba vanondipupurira, vanopupura vari kupi? Baba vako vari kupi? Jesu akapindura akati, Inzwa mhinduro yaJesu. hamundizivi ini? Tati baba vako, iwe tinokuziva, uri mwana iwe. Yes. Tinokuziva, toda kuti baba vako varipi. Ushande kuzvambarira pamubvunzo, tati baba vako vari kupi? Haleluya. Amen. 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 Iye anoti hamundizive ini, kunyange nababa vangu. kunyange na. Saka ari kutaridza kuti kana mukasaziva iye, Yes. hazvichaite kuti muzive baba.
saka vava yava vanoklema kuti isusu toda baba, Jesu hatina mhosva naye, toda Jehovha. Ivo vaya havazive baba ivoya. Yes. Haleluya. Amen. Hamundizive ini, Kunyangwe na baba wangu. kunyangwe na baba wangu hamuvazivi. Maindiziva Maindiziva inini, maizivawo na baba. maizivawo na baba wangu. Saka abudisa mashoko pachena ekuti ukaera waziva Jesu, Yes. waziva baba. Amen. Amen. Yes. Kureva kuti kana waona Jesu waona baba. Saka nekunotaura Jesu abuda pachena kuti iye ndiye baba. Kana abuda pachena kuti ndiye baba, kureva kuti ndiye Mwari. Nokuti Malakai anoti ko isu tose hatina baba wamwe chete here. Baba wacho haasi Mwari akatisika here. Saka Jesu akangobuda pachena kuti ndiye baba, atobuda pachena kuti ndiye Mwari. Ende abuda pachena kuti ndiye akasika zvinhu zvese. Haleluya. Amen. Mukaziva ini maziva baba? Yes. Yes. Wakataura mashoko awa. Akataura mashoko aya pachivigiro chemari achidzidzisa mutemberi. Kwakanga kusine munhu akamubata. Hakuna munhu akamubata. Nokuti nguva yake yakanga isati yasvika. Saka mukaona Jesu abatwa. Ameni. Amen. Mukaona Jesu azobatwa kubva mukazoverenga rumwe rugwaro runoti Jesu akabatwa, musacheme nekuti nguva yake yanga yakwana. Kana nguva yake isati yakwana hapana anomubata uyu. Saka munotongomubata chete according to his time, kwete kuti magona kuronga kumubata. Saka zviya zvokuti ndichamukisa wandienda kisa ndiye kunge kuronga, aiwa inguva yanga yakwana. Haleluya. Amen. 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 Hey. 21 verse. Yes. Zvino akati zvekwavari. Baba ati zvekwavari. Ndinoenda. Muchanditsvaka. Muchanditsvaka. Mukafira muzvivi zvenyu. Mukafira muzvivi zvenyu. Inzwa vari kutaura nevaJudha. Ndinoenda. Asi muchanditsvaka. Yes. Mukafira muzvivi zvenyu. Amen. Yes. Saka vakarekedza uyo akaenda. Vasina kutoponeswa hapana zvavarana. Yeah. Vachafira muzvivi zvavo. Yes. Yes. Pandinoenda. Imi hamungauyipo. But ane vamwe vaakati pandinoenda nemi mugoziva nzira, nepandiri nemi mugovapo. Ane vamwe vakataura izvozvo. Asi kune vava vari kuti pandinoenda imi hamungauyipo. Yes. Saka ane vamwe vanhu vanoti kana oenda kwaanoenda vanoenda naye. Yeah. Koita vamwe vanhu vasingazoendi kwaanoenda. Yes. Haleluya. Amen. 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 Hey. Saka havasi vese vanoenda kwaanoenda. All right. Yeah. Zvino vaJudha vakati. Uchazviura yakani. Achazviura yakani. Zvanoti pandinoenda imi hamungauyipo. Unoona vari kufunga panyama. Jesu ari kutaura zvinhu zvemweya. Ndokupesana kunoita vanhu naMwari. Ndokupesana kunoita vanhu neshoko raMwari. Shoko raMwari rikaparidzwa rinotaura zvinhu zvemweya, vanhu vanofunga nenyama. Saka vakafunga panyama vanopesana neshoko raMwari potanga nharo. Vanhu vari munharo dzenyama, shoko riri mweya. Nokuti iro shoko racho mweya. Amen. Amen. Saka Mwari akataura, imi mukazviisa munyama mapesana naye. Saka zvoreva kuti Mwari akati kupfuma harevi kuita mari, kuita kambani yemagonyeti. Handizvo zvaanoreva. Imi mukangozviisa panyama chete, munosara mupfuurira mberi makapesana naye kare. Amen. Mwari akati kudya harevi kutogeza maoko mogara patafura moisa raisi nezvakati. Haataure izvo zvese. Imi mukazviisa panyama makapesana naye kare kare. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndo zvakafanana nekuti Mwari anoti kufamba mafambirei. Imotofunga kuti kufamba muna festi. Zvokuti munhu atofamba achichenjera kuti akasangana nevakadzi vobva atata saidi kudai. Kuti mafambiro angu anofanirwa kuva machena. Akona kuine vakadzi vochinja futi odaiwo. Kuti ndiwe
uve mutsvene. Haleluya. Amen. Mwari akataura zvokupfeka, ini mukaenda panyama mapesana. Amen. Amen. Mwari akati kunwa, ini mukatenga madhingi. Muti Mwari wakati inwai mapesana. Haleluya. Amen. Basa kunzwa Pauro ari kutoti takamiswa pamweya mumwe chete. Ukanzwa mwana ati kunwa ari kutaura nyaya imweya. Amen. Amen. Ukanzwa shoko richitaura kuti kudhakwa kana kuti kubatwa, musatenge doro. Roni Bhaibheri rati dhakwai. Aiwa. Haleluya. Amen. Aritaure izvozvo. Amen. Amen. Noa akambodhakwa Mose. Noa akambodhakwa. Hamu akaona baba vakashama vapisa hembe, vakadhakwa newaini. Haleluya. Amen. Akatozonoudza dzadarohwa nedhindi. Vakoma ndo vakazotora jira kwakuenda nerivhesi kudai kunofukidza baba uya. Hamu zvikamutukisa izvo zvokuti akaona baba vakadhakwa vakashama. Haleluya. Saka paitaurwa zvekunwa waini kwese kwaIsraeri, zvino zvazvaireva imi mukatenga waini nhasi mukanwa matopesana Mwari. Haleluya. Amen. Saka unozonzwa Pauro akuti musabatwa newaini, regai kubatwa newaini, asi zadzwai nemweya mutsvene. Saka kudhakwa kwaitwa vanhu newaini chaive chiprofita chaida kuti vanhu vaizodhakwa nemweya mutsvene. Ndowaini itsva, vadhakwa newaini itsva. Mabasa chapter 2. Waini itsva chii? Mweya mutsvene. Saka imi mukatenga waini mapesana naMwari. Haleluya. Amen. Mukati Jesu akachinja mvura ikaita waini, mapesa anayo. Haleluya. Amen. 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 Ima hamuna kunzwa chirahwe chakataurwa pana John chapter 2. Amen. Amen. Zvokuti vanoita mutambo wokuwana urai, ponwa waini yopera, mutambo hausati wapera. Yes. Mukuru womutambo uya kuna Jesu zvikuti waini yapera. Amen. Vakatanga kuenda kuna mai vacho, zvikanzi hapachina waini apa, zvikanzi muudze. Haleluya. Amen. Mai vacho vakati iwe waini yevanhu yapera, zvikanzi ndineiko nemi mai, Ndineiko nemi nhai mai, ndineiko nemi mai. Haleluya. Ndangokuudzawo kuti waini yevanhu yadi yapera. akati nguva yangu ichigere kusvika. Zvikanzi ndineiko nemi mai, nguva yangu ichigere kusvika. Pari kutaurwa nyaya yewaini yapera. Mai vake vapindurwa naJesu kuti nguva yangu ichigere kusvika handina chokuita nezvamuritaura. Yes. Vakataurira varume zvikanzi itai zvaanokuudza. Vakati kuvaranda, itai zvose zvaanokuudza. Zvaari kutaura siyanai nazvo, itai zvaanokuudzai chete. Itai zvose zvaanokuudzai. Amen. Amen. Saka vakaite. Amen. Amen. Hanzi zvino panzvimbo iyoyo pakanga paine makate akanga aunzwa netsika yevaJudha yekuzvinatsa. Netsika yevaJudha yekuzvinatsa. Akanga aunzwa netsika yevaJudha. Rimwe raizadzwa nezviyero 2 kana 3. Alright, tsika yevaJudha yekuzvinatsa yanga yakamira sei? Inzwa shoko raMwari. Tsika yevaJudha yekuzvinatsa pazvinhu yanga yakamira sei? Vaizvinatsa nei? Amen. Amen. Vaizvinatsa neropa remakwai kana rembudzi kana remombe. Saka makata yakanga aunzwa netsika yevaJudha yekuzvinatsa, kuna kuti makata yakanga auya ine ropa rekuzvinatsa vasati vapinda mutambo. Yes. Vaitanga vazvinatsa, vaitanga vapisirwa zvivi zvavo neropa remakwai. Saka ropa ranga rapera, vanhu vapisirwa zvivi vapinda mutambo. Saka anga aempty. Panga paine makata akanga aunzwa netsika yevaJudha yekuzvinatsa. Yes. Amen. Amen. Jesu nobva ati, Jesu akati kwavari, nobva Jesu ati kwavari, zadzai makate nemvura. zadzai makata aya nemvura. Iwayo amaunza netsika yenyu yekuzvinatsa iwa. Yes. Chizadzai nemvura.
ivo vakazadza kusvika pamiromo. vakati kwavari, ndobva ati kwavari, cherai zvino muise cherai zvino izvo mvura iyo munopa mukuru wemutambo. vakandovaisa, vakachera mvura vakanopa mukuru wemutambo. yes. mukuru wemutambo akati zvino mukuru wemutambo akati aravira mvura yakashandurwa waini, asingazive payabva, vanga asingazive kwayabva, asi varanda vakanga vachera mvura, asi varanda vanga vachera mvura. vaiziva. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ya. Saka mvura yakashandurwa kuti wachi? Wine. Wine. Wine ndiyo yaakatora akati ichi isingaitsva muropa rangu. Saka mvura chi? Ndoda mvura yakachinjwa kuita wine. Ndati wine iropa. Ko mvura yakachinjwa kuita wine. Haleluya. Amen. In John chapter 7. Mwari ngaatibatsire tinzwise mashoko. Mvura yakachinjwa kuita waini chii? Haleluya. 7. Yes. dzaJohani. Yeah. Zvino nezuva rokupedzisira zuva guru romutambo. Nezuva rekupedzisira zuva guru remutambo. Jesu akamira akadanidzira akati. Jesu akamira ndokubva adaidzira akati. Ani nani kana ane nyota ngauye kwandiri anwe. Unotenda kwandiri. Apa pakataurwa zvenyota utoziva kuti imvura. Yes. Anotenda kwandiri sezvakarehwa nerugwaro. Nzizi dzemvura mhenyu dzichaerera dzichibva mukati mato. 39 verse. Yes. Asi izvi zvemvura akareva zvomweya waizopiwa avo vaitenda kwaari, nokuti mweya wakanga usati wavapo panyika, nokuti Jesu anga asati akudzwa. Amen. Amen. Saka kushandura mvura kuita waini zviri kureva kuti mweya washandurwa kuita ropa. Izwa zvakanaka. Amen. Amen. Mwari akaumba munhu neguruva refu. Chaumbwa chamira apa ivhu harina ropa, ndokubva afemera mweya weupenyu mumhino dzemunhu. Munhu akava mweya mupenyu, ndobva akatanga kuva neropa. Amen. Amen. Haleluya. Kureva kuti mweya ndo wakachinja ukaita ropa. Saka mvura yakachinjwa kuita waini chaive chiprofita. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ukateerera zvakanaka pana Luku, Gabriel atumwa kuna Maria. Hey. Mwari ngatibatsire. Luke chapter 1. Yakuberekwa kwaJesu kuita mimba kwa kuda verse 24. Apa. Ibera. Kwa verse 26. Luke chapter 1 verse number 26 is why zvakaitika. Nomwedzi wechitanhatu. Nemwedzi wechitanhatu. Mutuma Gabriel. Mwedzi wechitanhatu ndiani? Haleluya. Amen. Mwedzi wechitanhatu ndoupi? Mwedzi wechi6 ndiani? Ndi Juni. Haasi Juni. Yeah. 1 Abibu, 2 Ziv, 3 Sivan, 4 Tammuz, 5 Ab, 6 Elul. Ndio mwezi utaurwa according to Hebrews calendar. Wanga uri mwezi wa Elul, mwezi wechitanhatu. Saka according to the word of God, June is not the 6th month. But according to paganism, June is the 6th month. Hallelujah. Amen. Nemwedzi wechitanhatu mwedzi wa Elul. Yes. Gabriel akatumwa naMwari kuguta reGarirea rinonzi Nazareta. Kumhandara yakanga yanyengwa nemukomana ainzi Joseph. Weimba yaDhavhidhi. Joseph anga ari weimba yaDhavhidhi. Zita remhandara rainzi Maria. Maria.
mutumwa akapinda kwaari akati, mutumwa akapinda kuna Mariya akati, kwaziwa iwe wakaropafadzwa, Ishe unewe. Such greetings. Yes. Amen. Amen. Kwaziwa iwe wakaropafadzwa. Yeah. Amen. Amen. Kuda kuti uyo akaropafadzwa denga nenyika zvazvawamba. Ndo paari kunzi wakaropafadzwa. Amen. Amen. Yes. Right. Iye akavhunduswa kwazvo. Mariya akavhunduswa kwazvo neshoko iro. Akafunga kuti kukwazisa akafunga kuti mapazisirwo aya anoremeya. Amen. Amen. Yes. Ipapo mutumwa akati kwaari, mutumwa anobva ati kuna Mariya, usatya Mariya, nokuti wanzwirwa nyasha naMwari. Tarira, uchava nemimba, uchazvara mwana mukomana, mutumidza zita rinonzi Jesu. Amen. Yes. Iye uchava mukuru, iye Jesu achava mukuru, uchanzi mwanakomana wokumusoro, Ishe Mwari uchamupa chigaro choushe chababa wake David. Hai. Haleluya. Mwana ari kuzvarwa kana apuwa chigaro choushe kureva kuti achava ishe. Amen. Amen. Yes. Uchabata imba yaJakobho nokusingaperi. Achabata imba yaJakobho kureva kuti imba yaIsrael forever. Achava king of Israel forever. Noushe hwake haungavi nomugumo. Ipapo Mariya akati kumutumwa, Mariya anobva ati kumutumwa, izvozvi zvingava seiko? Izvozvi zvichaitika sei? Zvandisingazivi murume. But akanyengwa naJosefa. Asi ari kuti handizive murume. Saka haazive murume pakudii. Iwe wakapfimbwa ukatoti I love you. Waita I love you kunani? Kumurume. Ko wakuti hauzive murume sei? Unorevei kana uchiti handizive murume? Haleluya. Amen. Amen. Yeah. Mashoko aya akavanzwa. Saka ukanzwa Jesu achiti bvai kwandiri vaiti vezvakarurama, handina kutombokuzivai. Usafunga kuti aitaura mazita kana kuti unobva kupi, kuwedza here kana kuti unobva kubhoya. Handizvo zvaanoreva. Amen. Amen. Handizive murume. Mashoko iwayo akabva kumashure uko. Zvinoti Adhamu akaziva mukadzi wake Eva. Yes. Akaita mimba. Amen. Amen. Saka munhu akazikanwa nemurume ndokuti aite mimba. Saka yari kuti handizive murume. Saka mimba inoita sei? I'm a virgin. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Ndipo waiona kare kuvakuru vedu vechishona, mukomana aita akamitisa kuramba musikana, handiti? Vakomana vatsika yekuramba mimba. Amen. Amen. Omitisa musikana womuraini, otanga kuramba kutsika-tsika. Vari kusangana kumagadheni uko achitsika-tsika kusvika musikana anomhanhara kuti ndine nhumbu yanhingi. Tete kana mbuya wonzi muperekedzei aende kumurume wake. Unosvika jaya rosvikotsika matiri kuti handimuzive, ndizive mimba. Vaya voenda kunomhanhara kwaSapo kana kuti kwashe, yonzi yaya iri kwomusosondo mangwanani. Amen. Amen. Mukomana nemusikana vanodiwa padare. Vabereki vomukomana nevabereki vomusikana vanodiwa padare. Haleluya. Amen. Ishe zvaaingoita kana vasvika nyaya yekutonga yakwana, vanongobvunza mukomana kuti iwe musikana wanomuziva here? Iye otanga funga kuti handikati ndomuziva ndonyura. Handimuzivi. Haumuzivi? Handimuzivi. Saka une zvauda kuramba vaya. Musikana anogara padzimba idzo dzenyu dziri papa, uye anogara uri kuti haumuzivi. Wakakura chona. Waenda naye kuchikoro mazuva ese uri kuti haumuzivi, asi pane nyaya yoda kunzvengana. Wozva unoti ndaakusvibatisa pana. But aiwa handomuziva kuti torai muroro imeende yazvitonga anomuziva.
saka hauna kwaunobuda nako. Ameni. Ukangoti ndomuziya chete wapedza. Saka nhumbu ndiani? Yako. Ndiyako. Vaizongoti toda confirmation yekuti chokwadi kuti nhumbu ndiyako, vanongoti musikana tiratidze kuti anokuzivawo. Pandare ipapo musikana aisumuka okumura ndiuyo usiko kuti kumeso ndauzive bhurugwa riwe ona zvadaro zvavharana chitakura mukadzi wako ende. Saka panapa pari munhu zvingagoitika sei ndisingazive murume. Yes. Ari kuti handisati nambosangana nemurume pabonde. Saka ukanzwa Jesu achiti handina kutombokuzivai, ari kuti handina kumbosangana nemu pabonde, kuda kuti handina kumbokupai mbeu yangu, kuda kuti handina kumbokutumai kunoparidza, nekuti mbeu yake izokoka ndiyo inoberekwa nayo vana nemukadzi. Saka ari kudza masangano yekuti handina kumbokutumai kunoparidza. Haleluya. Vati vaiprofita muzita rake, vachibudisa madhimoni muzita rake, vachiita minana muzita rake kuti I never knew you, handina kumbokuziva. Zvingaitike seiko kana ndisingazive murume kudai? Yes. Mutumwa akapindura akati kuna Maria, Mweya Mutsvene uchauya pamusoro pako nesimba rokumusoro-soro. Mweya Mutsvene ndiye achakufukidza. Saka icho chitsvene chichaberekwa chichanzi mwanakomana waMwari. Haleluya. Amen. Amen. Ya. Saka zvakaitika pakuzvarwa kwomukomana ndezvokuti Mweya Mutsvene ndiye akauya. Mudumbu raMaria mamusina chinhu, aingova iye neumbu yake. Mweya Mutsvene ndiye akauya, ndobva asvikopinda muna Maria, ndobva aumba bhodhi mwana muchizvaro chaMaria, iye Mweya Mutsvene. Ameni. Mweya Mutsvene akaumba bhodhi mudumbu raMaria, ndiye akapinda mubhodhi yaakaumba mudumbu raMaria. Saka Mweya Mutsvene iyeye ndiye akazoita ropa mubhodhi inonzi mwanakomana. Saka ropa racho ndo rakazodururwa pamuchinjikwa. Ndosaka Pauro akutifudza kereke yaMwari akatenga neropa rake. Mweya Mutsvene ndiani? Ndimwari, ndiye akauya akapinda mudumbu raMaria, ndobva aumba bhodhi, ndobva aita ropa mubhodhi imomo. Saka kuchinjwa kuri kuitwa waini, mvura ichiitwa waini. Mweya Mutsvene ari kutransforma kuita blood kuti aponese vanhu. Ameni. Amen. Haleluya. Saka blood rachinjwa from water ranani kudarika rambonwiwa. Ndiri kuti waini yachinjwa from water yanani kudarika rambonwiwa, nekuti yanwiwa yanga iri magrapes. Hey. Haleluya. It's direct from water, from the spirit. Saka it's better than the wine of the grapes. Yeah. Saka mukuru wa mutambo paakanwa kuneso kuti yei mutambo wakati aravira mvura yakashandirwa kuita waini, asingazivi palavha, asingazive kwaibva, haizikanwi. Ateerera, haizikanwi kwainobva, because inobva kumweya, inobva kuna Mwari. Amen. Amen. Akati mukuru wa mutambo akadana chikomba. Mukuru wa mutambo ndobva adana chikomba. Akati kwari. Akadana chikomba. Chona anoti ane mwenga ndicho. Ane chikomba. Ndo chikomba. Yes. Shamwari yechikomba inofanira kana ichona chikomba chiine mwenga. Yes. Saka chikomba ndiani? Haleluya. Chikomba ndiani? Hey. Haleluya. Unonzwa Jona ataura bhuka zvakazarura, ngatifarisise nekuti mutambo wokuwana gwayana saka gwayana ndo chikomba, saka akadana chikomba. Haleluya. Akati chiko chikomba. Yes. Munhu mumwe nemumwe ositanga abudisa waini anosita mitambo yakaita seuyu. Yes. Anositanga abudisa waini yakanaka neisinganaki mumashure kana vanwa kwazvo inonaka. Asi iwe waita waini yakanaka kusvikira zvino, wachengeta waini yakanaka kusvikira zvino. Kusvikira zvino. Satambe neshoko rokuti zvino. Haleluya. Kuda kuti Jesu Kristu chikomba akachengeta waini yakanaka kusvika muNew Testament.
uko kwainiwa waini isina kunaka kwaishanda ropa remakwaini remombe rembudzi iye akachengeta his own blood kusvika muNew Testament. Hey, wachengeta waini yakanaka kusvika zvino. Ichi chiratidzo chake chokutanga Jesu akaita pakana. Ichi chiratidzo chake chokutanga Jesu akachiitira pakana. Yegariri akaratidza kubwinya kwake. Alright, chiratidzo chaireva kubwinya kwake. Zvino kubwinya kwake kunozovapo kana zvadii? Unonzwa Pauro achiti ko Kristu akanga asinofanirwa kutambudzika here kuti agosvika pakubwinya kwake. Saka paichinja mvura kuita waini airatidza kubwinya kwake kwaizouya after his suffering. Suffering chii? Kurohwa pamuchinjikwa, kudurura ropa. Hey. Hallelujah. Amen. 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 Saka muchato wekana usatambe nawo. Mutomera pa muchato wekana mutowerenga muchato yekwarara gadhenzi muchita muchato yekwarara gadhenzi mutowerenga bhuku yemuchato wepakana. Ewe. Vadzidzi vake vakatenda kwaari. Vadzidzi vake vakatenda kwaari. Yes. Amen. Akanga ademonstrata kufa kwaaita pamuchinjikwa achidurura ropa rake kuti vanhu vakanganirwe zivi. Saka kana arohwa pamuchinjikwa adurura ropa rake oti vanhu ngavachienda vanoparidzirwa rufu rwake nekumuka kuti vatende varegererwe zivi. Saka vadzidzi vakatenda after aita chiratidzo kuda kuti after his death and the resurrection vanhu vanotenda through the gospel. Hallelujah. Amen. So come to John chapter 8. Tizoke kuna John chapter 8 chatapa 24. Mashoko aya haanyasoite zvakanaka. Right. Akati kwavari. Imi muri pasi. Ini ndiri wekumusoro. Imi muri venyika ino. Paari kuti muri venyika ine. Ari kuti makaumbwa nevhu renyika ine. Nokuti Mwari akaumba munhu negurwa refu. Saka ari kuti imi makaumbwa nevhu. Ndo zvamuri. Imi muchaona ndakadai kunyange ndikadya sendakafanana nemi. Andina kuumbwa nevhu. Ndakabva kumusoro. I am of the spirit. Yes. Handisi wenyika ino. Ine handisi wenyika ino. Naizvozvo ndakati kwamuri. Muchafira muzvivi zvenyu. Nokuti kana musinganditendi kuti ndini iye. Muchafira muzvivi zvenyu. Haleluya. Saka Jesu ari kuti munofanira kunditenda kuti ndini iye. Isaiah ndiye akambenga vaprofita pachapter 43 verse 10 achiti ndoda kuti muzive mugonditenda kuti ndini iye. Mugo rini in the future ndobva azouya Jehovha uya akambotaura naIsaiah ndobva ati kana musinganditendi kuti ndini iye muchafira muzvivi zvenyu. Hallelujah. Amen. Yes. Right. 24 verse. Naizvozvo ndakati kwamuri musafira muzvivi zvenyu. Nokuti kana musinganditendi kuti ndini iye saka muchafira muzvivi zvenyu. Jehovha ndiye aiti ndini iye. Yes. Jesu akuti ndini iye. Yeah. Saka kuti Jehovha ndiye Jesu auya. Ari mutaura mashoko akambotaura naIsaiah. Engoda kuti vanhu vaIsraeri mukuzonditenda kuti ndini iye. Saka akuvaudza futi vaIsraeri kuti kana musingatendi kuti ndini iye muchafira muzvivi zvenyu. Hallelujah. Amen. Yes. Zvino vakati kwaari. Iwe ndiwani kwewe? Jesu akati kwavari. Murume uyu aivhiringa vanhu havanga vasina munzwe ba. Jesu akati kwavari. Izvo zvandinongoramba ndichikuudzai kubva pakutanga. Ndo zvamuramba muchikundibvunza chete. Hallelujah. Yes. Yes. Ndine zvizhinji zvandinoda kureva nekutema pamusoro penyu. Asi wakandituma ndowa zvokwadi. Izvo zvandakanzwa kwaari izvo zvandinoudza nyika. Asi havana kunzwisisa kuti ari kuvaudza zvaBaba paaitaura mashoko iwayo. Havana kutozvinzwisa. Saka Jesu akataura unokotatadza kumunzwa kuti atiudza zvaBaba pana. Amen. Akati hakuna anouya kwandiri kana Baba vakandituma vasingamukwevi. Unokotadza kuzva kuti atiudza zvaBaba pana kuti ndiye Baba. Hauzvinzwisi? Amen. Amen. Yes. 28 verse. Yeah. Naizvozvo Jesu akati. Jesu nobva ati
kana masimudza mwanakomana kana masimudza mwanakomana wemunhu, ipapo muchaziva kuti ndini iye, uye kuti ini handiti chinhu ndimene, asi ndinoreva izvo zvandakadzidziswa naBaba. Saka vaizoziva kuti Jesu ndiye Mwari kana vamurovera pamuchinjikwa. Muchaziva kuti ndini iye kana masimudza mwanakomana wemunhu. Ndosaka makuona aroverwa pamuchinjikwa, imwe mbavha inoti iwe hauzi Kristu here, uponese nesuwo. Imwe mbavha inobva yapindura imwe yayo, zvikanzi iwe hautye kunyangwe naMwari here, zvavaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye. Kana mandisimudza ndopamuchaziva kuti ndini Mwari, ende vakakonfirma kuti ndiye Mwari, vamurovera pamuchinjikwa. Haleluya. Vamwe vakati zvino kwazvo uyu anga ari muprofita. Vatorovera. Haleluya. Kana masimudza mwanakomana wemunhu, ipapo muchaziva kuti ndini iye. Yes. Right. 29. Wakandituma uneni. Izwa Mwari. Akandituma, akanditenda panyika. Aneni. Haana kundisiya ndiri ndega. Saka iwe ukanzwa shoko richiti Mwari akatuma mwanakomana, usafunga kuti akatuma mwanakomana unobva yasara akagara kudenga. Jesu ari kuti akandituma aneni pano pandiri pana, haana kundisiya ndiri ndega. Saka zvikanzi Mwari vatuma munhu, havatume wosara vanoenda naye. Iwe ndiwe unotuma wosara kumba mwana aenda kutazvo. Mwari adaro. Kana ukanzwa kuti Mwari atuma munhu anoenda naye,